chiindustry guys music hip hop ichi sangezimu hip hop hayo yedu yemuZimbabwe iyi and especially between RaVoltz JT and anozani Holy 10 because nyaya dzinenge dzichibuda between them I think wakambodyirana bhebhi chete ndo pane bhifi ravo because vari two vese havambode kunyatsotaura chaizvo chaizvo panobva bhifi ravo. So muri Zimbabwe uchangotanga kutibata uchangotanga kusvika pano paBombshell Television, what are you waiting for? Kusubscribe mahara and ndichitenda havo avo vakasubscribe kudhara newewo kusubscribe muzuva ranhasi ndongotenda ndichingoti please kana usati wasubscribe don't forget to subscribe pano paBombshell Television patounza zvinopisa. Ndofunga muri kuona picture iro rirapo iro ndine video futi randoda kukoratidzai. Picture rirapo iro rikutoratidza Kimberly Richards anova ndiye musikana akabva kunobvisirwa naHoly 10 manje apa ana RaVoltz JT. Hatisi kuziva saka manje kuti vanhu vakambongangurana here kana kuti zvazviri zveshuti zvazviri zvebasa sezvo Kimberly Richards wacho achiimba but hasati ndaona hangu song yaakafeature naRaVoltz JT zvokuti ndingati music video kana ndichi but guys mawani zvinhu zvaakubuda pakuroorana kwevanhu ava. I think ndosaka macelebrities akawanda vachingogara vaita private life because malife ekuisa painternet malife epasocial media anokonzeresa panozobuda zvakawanda saka tell us what do you think in the comment section below kuti is it true or kana zvinhu zvekungodonedza zvokuisira pasi Holy 10. So da kuti muone video iro.